Hello guys, welcome back to Mbisa TV. Pano patina kupakura nhau dzakasiyana siyana. Ma updates ezviri kushandiswa kumatsvimira enyika, especially munyika yedu yeZimbabwe. Makusena newandinoenda kubatira pano pana iri quite disturbing. Yasiya veruzhinji vasina matimukano uyezve vanhu vazongoita end up vakuti kana mukaita zvinhu zvakaipa kana kuti mukatadzira vanhu vasina mhaka muchivabata unhapwa pasina chavakutadzira imwari vanogona kuzviratidza nenzira dzavo dzakasiyana siyana. Asi tisati taindirira kumberi guys ndofunga tisati tinoza kuti mazuva maviri matatu apfuura nyika muZimbabwe makaita dambudziko rokuti makau yakawirwa nedutu mpengo kunzvimbo dzakaita seHarare, Midlands, Mashonaland West, Gutu, Gokwe, nedzimwe nzvimbo dzakatsaukana dzisingakwanisi kutsanangudza pano. Asi zvinonzi padambudziko rese iri pakaita kakurasikirwa neupenyu the likes of kwaGutu, kwakaita mhuri 4 dzakarasikirwa nevana vadzo nokuda kuti pakaita mheni yakarova pakitchen and then moto uchibva wabatira ipapo. Anzi zvakatanga kuma around 2 AM vana vanga vari muvese vakafira umomo. Asi zvinonzi chanyiye kushamisa pachiitiko ichi chakaitika kwaGutu. Anzi pane ofisi yaMambo vaizikanwa zvakanyanya vachitsigira battle the ruling party kana kuti senhapwa. Anzi Mambo vanga vachitonga kana kuti ofisi iyo yakavapa over 50 years ago. Asi hanzi pachiitiko ichi kubva mazuva atanga macampaigns emaelections anzi Mambo vaizikanwa vachiita tsika yekuti kana wavanenge vabata kana kuti wavanenge vanzwa kuti ndiwe opposition party kwaGutu anzi waito pi wasamanisi yakaoma find yacho yanzi chero iri nhau yekuti inoda community service vai kuti vanoda mombe vachipa mutongo unorwadza especially maopposition leaders vapa example zvakare vagari veikoko vachiti pakamboitika nhau yasingende nachezhira hanzi singende wangarwe opposition party asi vakanetsa navarume ava nhau yavo ikatorwa ikaendeswa kwaGutu ikoko asi zvinonzi nhau matongerwo aifanirwa kuitwa the opposition leader ndiye aifanirwa kunge achipiwa mutongo uri nani asi anotonzi on top of that iye ndiye akatopiwa mutongo wakaoma asi taona kuti hanzi padudu mpengo iri ofisi yaMambo yanga yagara for more than 50 years inonzi yakadhirika as you can see guys. Anzi vanhu vakawanda vagari veikoko kwaGutu vanoti havasi kufila kana sori nokudonha kwaita this office yaMambo nokuda kwekuti vaiti dzimwe nguva vadzimu vatsamwa kana kuti dzimwe nguva nemwari vari kuzama kuzviratidza pachavo nokuda kwekuti vaiti matongerwo aiita Mambo ava vanga vasina utongi hwejekere Mambo vaitonga nedemo vanga vasingadi kunzwa chinonzi opposition party mudunhu ravo vanga vasingadi kunzwa chinonzi especially CCC ndo manzwira tazviita nemagari vekwaGutu vachiti tinotonzwa kufara nechitiko chaitika because mudzimwe nguva inzira yamwari yokuzviratidza vega kuti kana ukatapa munhu asina mhaka newe mwari vanokuranga nenzira dzakasiyana siyana ndonoenda nekakubatirai guys panguva dzino as you can see in pictures kana chiri first time to be here feel free to subscribe on my channel subscribe mahara zvinobetsera channel yangu ikure and also turn on the notification bell so that when we upload in the new video you will be notified. Till next time, it's goodbye.